Gift Siziba Ostalos opinzwa busy nevanhu panyaya yekupfurwa nepfuti kwakaitwa Bobi Wine uyo opposition leader wekuUganda. Azvina kumira zvakanaka kusangana kwataita paKulian TV. Kana uchangosvika panapa tanga kulike this video tichionesana nyaya dzese dziri kuitika. So a lot is happening right now in Zimbabwe, outside Zimbabwe, in Africa. Saka nyaya iri panapa ndekudai. So inini ndango decide kuti tingoya tingobatanidza nyaya because ndangandanzwa nyaya yacho ichi izopinza vamwe vanhu vemuZimbabwe mukati. Ndakati okay, regeza timbouya tionesane nyaya iri kuitika. So nyaya iripo ndekudai. So pana opposition leader wekuUganda Bobi Wine akapfurwa nepfuti pagumbo nemapurisa ekoko. Apfurwa nepfuti inyaya dzawo dzavanga vari kunetsana. Unozo opposition muAfrica muno mavanyatsotitwa boka because vanenge vachinzi Western puppets ameno mazita zvavanenge vachingopuwa. Saka unongoziva kuti vanhu ma-liberation movements vanobelieve kuti isusu takabva kuhondo. Saka zvinhu zvese kana wada kutitorera chisimba chedu chisimba or something, unofanira kunge uri munhu wehondo. Ndo zvavanobelieve. Now, saka ndiri kuona nyaya yakabuda yakadai. So this evening, as our president returned from Bilindo in Kira municipality, where he had gone to check on one of our lawyers, Mosisi George, the police and military under the command of one Swesige surrounded our vehicles and started firing live bullets, tear gas, canisters, and other projectiles. In the process, our president Bobi Wine, who was clearly targeted, was shot in the leg. He is currently being attended to by a team of medical doctors. This is yet another attempt on the life of our president by the Museveni regime. Ndo nyaya yakabuda iri papa. You know this Bobi Wine uyo angarapo aruto ningenokatarisa gumbo rakatorwa nepfuti papa. Akatogara ipapa kutochema kuti akomana mandikwadza. Anga achitoedza kutaura something ipapa. Izvo ndo zvikomana zvazvifaya mabara izvo. Zvikomana izvo mapurisa nemasoja ivavo vanga achitofaya mabara azimakatovatarisisa. And then this guy, I think ndo chinenge chapa command icho mudhare chakatongoiza zvacho chitongori ipapa. Vazotongovharana zvakadaro. Unonga watongoitwa yese vanokuita rafu kwakomana vachobva wako kusiya vakadaro. Now ndo patiri kuzoona Gift Siziba Ostalos ari kutaura about this whole issue. Ari kutaura kuti the struggle in Uganda is our struggle. Ndo patangira nyaya yese ipapo. And I know kuti maZimbabweans vanhu vanozikana vari kana mucheka dzafa. I'm not talking about my politicians. Ndikutaura maZimbabweans vazhinji vacho vanongozikana vari kana mucheka dzafa. Kuda kunyanzozivisisa zvinhu zvepolitics hysterically. Aishi ndaonerera zvangu ipapo. Inoziva kuti ndini sometimes ndisakatongochilla sotarisa kanyaya dziri dzichiitika ndotoona kuti apa pafambwa munhu paitwa zvese. Now ndo pari kubuda vanhu vakutaura kuti in other countries they deal with sellouts decisively. Not sure how they missed his head. Mwana msoro wakadzunga ere wana msoro bangu. Ati saka why vasiya munhu because iyo vanongofungwa kuti munhu akavawe opposition akakaita akasupporta but anopikisa akutonzi sellout. Kwavari sellout munhu wekuti anoita zve opposition. Munhu asiri kuwirirana because let's remember kuti politics is a bet of ideas. So munhu asingaenderana nema-ideas yako doesn't mean kuti is a sellout. But in Zimbabwe it's a different story. Kana uri kutoenderana nema-ideas awo uri mutengesi wa sellout uri kufurirwa somewhere. Muri kuda kuudzirwa chinchi ukaonekwa kunzi muri kuita something ngopa mashandisa kamari wombijana or something vapuwa mari nevarungu mavaona here vazodai. So that's Zimbabwe for you. Saka ndo pano paritora kunzi aiwa ko waye vasina kurowa musoro wake. Tine vanhu vane pfungwa dzakadhakwa futi muZimbabwe at the same time because aungati ushe kuti umwe munhu anga achirohwa nepfuti to that extent because you never know. This is politics. Mangwana unomuka iwe uri we opposition and chichi chaitika next wakutotanga kutorarama imwe life yaitoti different. Saka pozonzi wewe dai wazorohwa nepfuti ndozvo zvine zvavaka because iwe unenge wato we opposition wakutopikisa idenge yakutotonga panguva yacho uchitara kuti aiwa imi zvimakutoita zvisirius izvi ivi dai makadai so because hapana munhu wekuti ungazoti kana iyapinda kuti ndakuitera futi unongoramba uriko kana uri munhu ane dzinodhonza unless kana wazova convinced zvakakwana kuti uzokwanisa kunge uchita zvinokwana ipapo. Otherwise hakuna zvakadaro. Now imwe ari kubuda ari kuti
In what way? Maku Uganda futi badala ma-agents comrades patora ma-agents unoona nyaya yakaitika yakambotenderera pachinzi ma-triple C agents ana kubhadharwa chinji ndo imwe nyaya iri kubatanzirwa panapa, but it's part of kumaataka kwavari kuita iye seZimbabwe Stars. Mwari kuti why is it us Zim are the ones always talking about Bobby and his country, but I have never heard anything from him about Zimbabwe. Sei isusu tichitaura nezvekwavo chete. Ndo zvimwe zviri kutaurwa nemunhu ari kutaura kuti imimi sei muri kutaura nezvaBobi Wine, but sei iye Bobi Wine wacho sei asingataure nezvenyu mimi ameno kana kuti munhu waka but andakushanda vaona chakashata pazviri pakuti munhu angooneswa bhangonza it's our struggle. Andichandamboona chakashata because Bobi Wine is that guy wokuti kukana kuchikwa election number yaanozopuwa results so kana mega munhu pakutenda so ende anoshandiswa chimonya cheche chitikati chimonya chekwe anoshandiswa chimonya chepanyama because iye anenge kushaye kushandisa chimonya chemubrain chache kuti ndikanopinda apa ndikanoudza vanhu zvakati vanhu vanobva vatanga kunyatsoda iye Bobi Wine, but iye paari kuzono continue achiita izvozvo ari kubva ashandisirwa chimonya chemumasuru chekutorohwa ichocho ndo chimwe chimonya chinenge chichishandisirwa Bobi Wine. Mumwe ari kuti isu munhu hatiite zvemadhirama isu maakuwanza dzungu manje munopa aya haikona pakashata wedu I don't know kuti munhu akunzi anotakurwa nyaya yekuti akombena nyaya yaBobi Wine ka itozo paZimbabwe I don't know what's wrong with you. These people, this system, the whole system iripo system yemugabi chete yekuchidzira kuti itokurova iwo wakatora anything wakatora about politics nanhasi tichone vanhu vanotone that mentality up to now wekuti ukangonzwa anything about politics they'll be like wana dzitauri kushamara utasenge munyarara nyedzi dzidzi kutaura pese ndo zvazvingori ndo zvimwe zvinhu zviri kuona panapa. Umwe ari kuti regerai vakomana munokuwara makanganiswa ka mugoita upenyu marema only if we had him instead of pastor ameno ndo zvamunenge muchida izvozvo. Handikuona kuti makuti azidaita tina iye Bobi Wine kwete kuti tina uyu pastor guys ona zvamunenge muchiita. For example ngatiti anenge arohwa sezvigumbo zvepfutizvo because it doesn't mean kuti chamisa angangokwanisa kupressa mabhatani ekuti asvike pakurohwa gumbo rezo nepfuti imi mukuti chikwe pamwe mazotanga kumuziva izvi zvatotanga kutonyarara zvakaita kuchila kaatoita kekudzikamira paipai manje ndo panotosimuka madhirama ese zvese zvekuti matomuziva akura zvenyu munzai vanhu vakanyatsobva naye kure kuna naye mdc vanonyatsokutaurire chokwadi chezvizvi matrue colors kuti murume uyo hasi chip. Umwe kuti in Uganda they have a plan to dislodge M7 from power, but in Zimbabwe our leader see things from the so-called spiritual realms. You see the difference. Unaona nyaya iri panapa. Yes, even the difference iri kuoneka yekuti apote iye azokura miri wake akaremara akaborwa nemabara. Ndo zvamunenge muchida kuti mwana umwe munhu aite anditi imimi zvenyu munenge muri kubek muri kumashure makadzikama makachila anogona naizvo chokwadi, but anotoona kuti maplans aripo hope, but inini manje kuti ndizofa inini manje kana kuti ndizoti ndoita plan yekuti vana vevamwe vopera kungofa inini ndoenda ndichinotsika pamusoro peropa kuti ndasvika ikoko vanhu vachifa because of inini. Ndo zvimwe zvinowekwa nevanhu wotoona kuti iyi nzira ike handikwanisi kuinge ndichiitera. Ndo nyaya hombe inonetsa rimwe riri kuti itai mastructures hawanaka haina handisi kutomboziva chichipitika nemazimbabwe zimwe kuti at least this one knows how to confront the system, no verses but a lot of action. Ndokuti zvinotaone rimwe panabhanza awe anotoziva zvekutoita action, but action yacho yekuti munhu achizingipera iye arwane futi inini hazvangu ndoye ndisinganyatsowiriranawo nayo hamene kuti vanhu munonge muchifunga sei. Mwari kuti and here in Zimbabwe we are waiting for Jesus to come and deliver us. Comrade Siziba, grow some bells together with Advocate Mahere. You can deliver us. Our struggle no longer need election but action, the same action that delivers Zimbabwe from Smith. After action ehondo
aiwa ndinopisa zvakangofanana nemunhu unoona anofamba achingotaura zvezvibhagera bhoza kuti ukangoona da kukupa secret yo ukaona munhu anofamba achitaura zvezvibhagera ndokutoona webhoza kuti aigwara kupedzisira haana chanorova munhu iye ndozvazvitongori saka ukanzwa vanhu notoa chikuti aiwa ngati action zvakaitwa nana Smith ngatizobva takorova hondo iwe shamwari zvakaitwa Smith kuita sei asingazive kuti these people vanokwanisa kuwaipa izve kunguva iyoyo ndiani havatyeka kudzima vanhu havatombotye munodzimwa mubvatsonzi sorry unzi alright sorry zvatopera nyaya yatopera unzi tobhota kugadzirisana but iwe unonga watodzima saka iwe uri kuda iri kuitwa sacrifice nemwana womwe munhu because of Uganda vari kuita zviri beta munomwakomana aitaiwo zvimwe zviri beta chii chiri beta chamunotaura chamungati chinzi chiitwe ipapapo chakunzi kuti munoda kutanga kuita musindo yakadai so I don't encourage such zvangu men but zviri kwamuri it's up to you guys pamwe zvinogona kuzvikuitirai but nangu I don't see a reason kuti munge muchi influencer chamisa kuti aite zvimwe zvinhu anditi he is a leader ane maplans ake kana muchimafarira you will follow kana musingamade akatotaura kuti kana pana ane plan yake yaanoti inoshanda chimbotipa yako I still remember vachipindura umwe munhu achita chimbotipa yako plan iwo timboshandisa iwe kana uri kuti yangu plan iri kuti iri kunonoka ndo zvimwe zvindakamboona mwari kuti no, Bobby is only a Ugandan, but not Uganda. He works for the CIA. This one, Africa is enough of those. Thank you, Nkosi. He shouldn't stuck to music. Yes, oh, atotaka. What's kuzisa zviro. Atotuzeke ikoko. Awala, mungazelebrate kurore futhi kokombudi. Mure kufunga dzenzinziri right chazvezvo. Uri munhani dzinopanda dzakadzaka dzinodhonza chazvezvo. Inini inotori iri imwe nyika for example ngatitii kana kuti inge iri kana kuti South Africa zvikanzi zvaitika izvozvo kuSouth Africa purisa iworwa munhu weopposition wongourwa just like that asina kana mhosva usaexpect kusvika kumba unotozi iwewe mota yacho yongonayo mese munosvika mabvira ndozvazvitongori dzimwe nyika dzitolerate this kind of nonsense because hazviko mwari kuti the system in Uganda is solid. Their disciplinary response is so solid that ED is giving you guys too much freedoms here. Go there kana muri varume musiye maraira nhaka mama nembumira imimi hakuna freedom, there's no freedom. Is freedom ichi muZimbabwe unotinyatsotaurawo ukanyatsonongedzera kuti freedom mwari kuti zvimastruggle zvenyu zvefeki izvi kaizvi. What struggle are you facing in Zimbabwe? It's a struggle. You know what it's not a struggle. Kurara kudzuru opposition iwo. Usomuka nyinzi iwewe vanhu vese obhotonzi uri kupinza this ruling party uri kupinza fee iwewe. Obva watorara hope. Unonyeba. Tarisa kana udaona kuti struggle wakaona mamhanyira akaita vanhu mazuva aya Sadaka Summit ba. Kumba kusikurarika nanhasi kuna vamwe vasati vatodzokera kunyatsotanga kurara kumba izvozvo vanenge vachivhunduka obva wati haisi struggle iyo Zimbabwe it's a struggle. Muzimbabwe mutone struggle imomo chaizvo kuti zvekunyeberana mwari kuti lo this opposition career professional politicians never cease to amaze me. Instead of organizing a revolution Chimurenga to liberate their respective people, they are hoping dictatorship will have a change of hearts or waste another I don't have any problem with these people. I'm saying anenge achiona kuti zvinhu hazisi kumufambira mushe mboita tungamira pamberi. I respect that man. Anzi pastor Ivan or something ofumuka achitoti aiwa zvikuitika is enough man chiko nemimi akabuda akademonstrate mazuva aya ari ega vanhu vakaita sevaiva ndovadota varume havamirire kuzoti toda kuzoti muda kuzondisapota zvandiri kuita anototanga tomboleader iye by example otouya kusvika zvatojamuka zvotodaro anozofesawo zvinhu zvaakazofesawo but atombotanga ndo vanhu vanodiwa. Munhu akadaro akazoti guys let's do this munotoziva kuti he is serious bakutotera mwari kuti after reading what is happening in Uganda, that's when you realize and appreciate that Zimbabwe is a peaceful country with so much freedom. It is soft as wool. Museveni anopfura atambise me who is soft or mudo soft. Even some people in Zimbabwe are very funny. Also talk about cross his line. Cross his line. Don't know he is not so soft. Softy.
munofungidzira kuti mazuva Mugabe pepe munhu aikumhanyisa ichazvizvo ndiani, maichinyazochimhanya chazvizvo ndiani chazvizvo, ndiani munofungidzira ndiani aichimhanya. Saka ndo softers yacho munotaura iyo. It's just that iko zvinezvi ndiye in control. Saka munhu wekuti ari in control iyi handiti hapana pekuti anozounyanyisa kuita se kuoma musoro. Achitoziva zvake anoziva kuti ava ndakavapedza nekudhara, ndakatogadzira zita kare nini kuti ndinorowa. Anozviziva, anozongokwisira kuti mawindi tumwe tunenge tuchiita se zvine kuti fire buzz ndo tunenge turi rough iye achingonyebedzera kuita se kuita softers achiti waka tinenge tisadaro chinchi achinyebera kuita soft. Hapana softers pepe handiwirirana nazvo. Soft yekuita sei vamwe vanhu vari iko zvinezvi vachinogara mazuva, kuona mazuva kugara pajera kugaridzwa kujeri zvekuti obva watari soft. Musadaro mukaziva mazuva akagara kana jobs kana mukata mamati munhu acho ari software mbomira kudaro. Mwari kuti you want to assume a struggle in Uganda. Nechokwadi hereyo manje miraone zvako mira ukati this one is a proper leader. He fights with his supporters in the street. He fights fire with fire. Know what we see here? First cowards of leaders who once even who can't even stand with jailed supporters by the oppressors. Shame our leadership, political leaders, especially opposition. Ostazvichatombotangira zvake yakarumuka atosiyaenda zviyecho basi bobweze vanongokuchinjira ndozvavatori anytime vanongomuka kuti ngokuataka vari kuti busy hijacking other people's struggles and failing with our own. Please let's focus on our own struggle for now. Then when we prove that we are winners, we assist Uganda. I'm sure Uganda would have yet to have cowards on their side with no winning track record. Unomutanga uchizozwisisa unogona coincidence kuda mwari but unotika one language vese vari kungoona the same way. Ostelos I'm sure kwaariko zvinezvi anenge atori mumagumbezi neboots because unofunga kuti vanhu vakakuataka to this extent unosara uri pakaita sei papapo. Aiwa mwari kuti makwara emimbi madii kumbono ramba makawanda zvenyu. Go and claim more dictionary, more words. I surrender. Wazobwezeka. As hostels zvimbodzokerera mumbono claim ma dictionary words akawanda. Muzodzoka zvenyu anzi muri makwara. It's not makwara. Azvizoti kwara anenge awanda. Ameno kana kuti guys, you know what? And the only reason yekuswera vanhu vachiataka naOstalos panyaya yaMuseveni, honestly speaking, zvisina kuti kuda kana kuti chii kana kuti kudii, because hapana chakashata pane chaita. I understand that people are very angry nenyaya dzakaitika dzekuopposition yemuZimbabwe dzekuti iko zvinezvi vanhu vakasvika party ikahijekwa ne-individual like Sengezo Chabangu obva asvika patanga to recall achifaya mwana wese kusvika leader wacho asvika pakuno resign like zvakaitika muZimbabwe zvokuti vaArabhu Nelson Chamisa vasvika pakuti enough of this drama inini handisina chekuita nepolitical party yacho. I understand izvo zvese izvo zvakaitika but hazvisiri izvo zvinoita kuti muzosvika pakuno ataka munhu pane anything chanenge ataura. Chandiri kutoona apa ndechekuti these people haasi makwara and havasi macowards ndimi masupporters. Ndo maonero andakazviita because in a normal country tichida kutaura nachokwadi nonsense yakaita seiyoyo haikwanisi kuitika but they know kuti iko zvinezvi chero pakaitika something like this hapana zvamunotiita imimi sevanhu. Leader hakwanisi kusumuka achida kufighta mamwe mabattles ega pasina backup yakasimba. Kana paine strong backup pakanzi hapasi kudyiwa rinopisa muri papi chaicho office yacho iyoyo yengirini iyoyo iri pai vanhu votosumuka potozikanwa kuti pakutotwa zvese zvese havambosumuki vachiita zvekutamba izvozvo. Tarisa kune dzimwe nyika iko zvinezvi hapana anosumuka chinotamba nemamwe mapolitical parties evanhu hazvinyanyisi kuitika izvozvo. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvandinoona zvinenge zvichiitika but I don't see a reason yekuti pange pachiatakwa Gift Ziba Ostalos because of akomenda nyaya yekupfurwa nepfuti gumbo kwakaitwa Bobi Wine nezuro.
I don't think it's reasonable. But anyway, ndangoti ndidarika nepanapa muri yeZimbabwe ndichikuzivisai nyaya dzinenge dzichiitika, dzinenge dzichitrenda, dzichitenderera. You know what, neti nyaya dzipere tinenge tichingouya nenyaya dzakasiyana siyana. Iwo ndiwo unotozongochuza kuti uda kunzwa ipi kana kuti chii. So panapa panonzi paKulian TV. Kana washanya panapa iri first time yako, it's very important kuti ugare wasubscriber and you join this amazing family. But tinongoramba tichingokuudzai nyaya dzese, aujambirwi, unotozoita kuchuza. And the most important thing, tisati taonekana, see you like this video.